vedare tinokuchingamidza izvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga tadzoka zvekare nemamwe mamessages anzi makadii makadii zvenyu please post for me chitupa changovega izvenyu inini ndiri murume ane makore 36 years ekuberekwa ndauyawo nesekreti yangu sekreti yangu yakamira yakadai inini ndakaroora mudzimai wangu asi dambudziko rine mudzimai wangu nderekuti iye anozviita munhu wechirungu chirungu so mukadzi wangu mukoma anondiudza everything about mainini munin'ina wake so one day akazoti takagara ndokutaura iye kuti mainini vane matinji akakura kudarika ake apa inini naye taigara tichibetserana nyaya yematinji iwayo because ainge aine tudiki ndakamboedza kuzvishingisa asi pandakangonzwa kuti mainini vainge vaine matinji mahombe ndakabva ndatotanga kunzwa kuvada kuda kutokwirana navo asi mukadzi wangu handina kana kumbogara ndakamuratidzira ndakabva ndatotanga kumuvhima iye munin'ina wangu kuzosvika ndazovakonvinsa kuti ndainge ndichida kuti vange vachizouya kunoko kujoni so pose apa ivo madhamu vainge vasingadi kundipa nhamba dzemunin'ina wavo but sezvisinei ndakazodzivhima kuzosvika ndazodziwana ndokubva ndatanga kutaura navo ndakavafurira kuti vanetse sisi vacho kuti vauye tizogara tose ivowo havana kuramba vakabva vaisa saizvozvo chaizvo ndakazonzwa mukadzi wangu ava kuti mainini vari kuti vanoda kuzogara nesu ndakabva ndangoti ngavauye painge pasina chakaipa semunhu ainge aine zvirongwa zvake amainini vakauya ndokubva tazotanga kugara navo ziso rangu raingogara riri pavari vakaita kubatana vane bhodhi iri normal ndakazotsvaka nzira dzekuti mainini vaone kuti ndaivada ndaivaitira everything kusvika one day ndazongotaura navo havanawo kuita naro vakabva vatondiudza kuti ndainge ndiri murume wavo nechekare ndakabva ndanzwa mwoyo wangu kufara ndichinzwa mashoko iwayo ndakazotanga kudanana naamainini muchivande inini semunhu ainge akaudzwa kuti amainini vakatakura kurema ndainge ndava kutonzwa kuda kuvakwira chaiko asi mukadzi wangu manje aisandipa mukana so ndakabva ndazokumbira kubuda naamainini neumwe mwana wangu wani mudiki kuti zvisazomakisa apa ndainge ndatofunga zvekuenda nemunhu kuloji chaiko ndakabuda ndokubva ndaenda navo to my surprise ndakati ndichisvika pagedhi repaloji mainini vakandibvunza kuti ko muri kupinda neni umu munei ndakabva ndaramba ndakanyarara ndokubva tapinda tikabva tapiwa room mainini vakangotevera vakabata mwana because takabuda nekamwana kangu right now kamwana kangu aka kava ne 1 year 3 months ndakavaudza ndichiti ndainge ndauya kuzofara nemukadzi wangu cause kumba hatisi kupiwa mukana ndakaona munhu ava kusekerera achinyemwerera achitarisa kusaidi zvandainge ndisina kumbotarisira takabva tazoenda kunogeza kuti mutambo wacho kubva wangotanga hawo takabva tatoenda kunogeza tose zvakabva zvachitotangira kubathroom ikoko ndakati mainini vachibvisa hembe dzavo ndakabva ndanzwa kumerera nezvandakaona pavari blambi yangu yakabva yatomira ndakaona amainini vachivhunduka vachimboitiza asi ndokuzongouya vega takabva tatanga kugeza asi ini pandaida kutanga kuona ainge ari matinji avo amainini takagezesana ndokupedza inini ndainge ndotonzwa kutoda kutokwira munhu mubathroom imomo asi vairamba apa mamwe mastaira avainge vachindirakidza because vaimboita vachitsika tabu vobva vatanga manje kundifongorera vakaita kuvhura magaro ndaita kuona gambe rose rakaita kunonera rakaita kuvhurika vobva vambogara zvavo patabu paipai vobva vaisa rimwe gumbo mudenga vakaita rekutsika kumadziro mukoma hei chainge chakaita kunona chikara vachinditi uri kuida here ii vobva vatanga manje kutambisa kabhinzi vachitambisa kabhinzi kudaro vobva vatiswedera kuno murume wangu vaibva vanditimba neruoko rwavo vobva vatanga kundibonyora bonyora vachichemerera hei mukoma wainyatsokuona kuti munhu uyu zvake ari kuramba kuti ndinge ndichiinyika mugambe but ainge aine zemo takazoenda kurumu kwedu ndokubva tazotanga kuzorana mafuta apa vainge vakaita kundifuratira hei mukoma ndakazongokaruka manje neniwo ndatovabata by force ndainge ndava kutovabata gambe ravo ndokutosiya zvekuzora mafuta tikabva tatanga kuita romance kusvika amainini vaita kutota nekutunda chaiko because kutunda kwavakaita ndakatovatundisa nechigunwe ndakazoona munhu ava kundidhonzera pamusoro pake ndikabva ndatoziva kuti zvaireva ndakabva ndatanga kuvavaraidza ndichitamba tamba netunyatso twavo twemazamo ainge akaita kumira kuti twi izvi ndaizviitira kuti ndizongopinza
plambi mukambi ravo vasingafungiri because plambi yangu yainge yakaita hombe kwavari so ndaida kuti vasazorwadziwa ndakazoti pakuda kunopinda mugambi kudai apa ndakangokaruka ndapinda semunhu ainge akatototesa munhu nechekare hazvina kunetsa iyewo plambi yainge yanzwa nekungoyeredza misodzi apa gambi racho raita kudziya sei zvekuti ndakabva ndanzwa kuda kutunda ndisati ndambokoira mukoma mwana akabva atanga kushinyira zvese nekuchemerera ndikabva ndatanga hangu kukoirira slow slow apa makondomu tainge taisa pasaidi tichiti taifanira kuti tizotanga tamboita romance then kondomu robva rachizopfekwa zvekuti ndakanzwa munhu ava kutoti bangukuru munogona kukwira imi ndakabva ndatonzwa manyukunyuku ndakabva ndatanga kukoira manje iyewo achikoirira ari pasi manje gotsi rangu rainge raita kuoma kuti papata apa ruoko ruri kuminyatso rumwe ruchipota ruchitambisa matenji ake ainge akakura zvisiri zvezera rake zvekutodarika imukadzi kwangu zvechuwa achiita kusvedzerera ndakakwirana namainini kusvika tose tazotunda takaita kutunda same time huronyo hwaiita kudziya apa tainge tatorovana nyoro panguva yandainge ndichida kuti ndinge ndichirova pull out method sezvatainge tawirirana ipapo patainge tichikwirana tichiti nyoro iyi haisi kuda kuti tinge inini kuti inini ndinge ndichizotundiramo mukati mugambi rake but pandakamuudza zvino kuti ndainge ndava kuda kutunda akabva ati tarisana neni teti ndokubva ndatarisana navo maziso ndokubva azoti ainge achida kuti ndinge ndichitundira maari kuchibereko takabva tazongotundirana same time ndokubva atanga kuchema kuti kondaiteiwo takabva tati tichipedza ndokubva tanogeza ndokudzoka zvedu kuti rabada pabed takazoti tamuka amainini vakabva vazondiudza kuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizokwirana navo each and every day kutaura kuno mukoma inini naamainini tinotokwirana almost each and every weekend because ndinongotsvaka ndinongoplana tumwe tumajeni then tobva tatobuda nevana tichitarisa kunge tinoenda kutown but tinobva tangokona ivo vana ndinotovaudza kuti tiri kuenda kurestaurant izvo tinenge tichitopinda mulodge saka pane pamwe palodge apo pane kids playing area kwatinogara tichienda vana vanenge vari busy vachitamba ndinongosiya ndavaodhera chikafu inini naamainini tobva tangoita sekunge tiri kuda kutora namapictures tobva tatoenda zvedu kurumu kwedu tinokwirana ende gambi ravo rinonaka I wish dai vari ivo vandakaroora but mainini iko zvinozvo vava kutaura kuti ivo havachadi kudyirwa musaga hanzi beta ndingoenda ndobva ndanovaroora chokwadi chinge chichibuda pachena tisaramba tichingokwirana chivande umwe mwoyo unombofunga kuvaroora asi ndinotya kurwadzisa mwoyo wasisi vavo pamwe vanenge vasingazvidi ndoitawo sei please ndibatsireiwo izvi zvinhu zvandiri kuda kuita izvi kune vakambozviita here zvekuti unoroora sisi nemunin'ina mari hangu yekuti ndinge ndichivachengeta yekuti ndinge ndichiita vakadzi vaviri aiwa mari iri ti bhege riripo but ndikudawo kungozivawo kubva kune avo vakazviita vakazogumisidzira varoora vanin'ina vevakadzi vavo please assist me izvezvizvi ndinotogara ndichingorwa navo amainini because ndakazotovamanikidza kuti vange vachienda kunobayiwa depo because vainge vava kutoti ivo vari kuda kuti vange vachindiitira mwana kuitira kuti zvinge zvichizoita nyore but ndikuda kuti titange taita zvinhu izvi pachivanhu chedu ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsirawo ei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna bangukuru avo naimi zvazvakangooma hazvo but ngatitaurei navo mucomment section.